24 years. So 24 years, there's another problem. The level of 2019 towards the majority of the girl. The majority. What are the level of Hamas? The level of number one is international 2019 up to 2024. So problem is take up a bunch of marriage. The single one is not children. Saka apa dai ni mafoji. Chingo tukana mafoji marriage shani set tukana mafoji marriage shani. Saka ba gurene ni ndopandaka uya kukumba. Mama ngo ida problem ko kwa na kumbendo na mama. Ndopanda ahora itenda no tukamso wana guest. Wana toya kumbendo na yangu boreka. Wana guest ya shika chizo kwa kumba ndai no nzoki no sno ndisira je kwaso kana niwe. Sno ndisira kozi no shuguru zonita sa. Kanza ahora iti. Kana wati wo wacha pansuzo kana ndo kujisera. Iganta ke mara ndedi yozo kujisera. Ndobandita Maria wa tindiwe na ile wana. Sando ndakuchita date. Kuti ndiwe mbakweni ndipo namba zetu tokoma ndawa mpa namba zetu zobongo ndo patana nezo zobongo era ndikubira kuti ndikubira date mbuyo wangu ngosikuka leka mayo ngondora so obo tindokudzira so 3 yakati vanzo mwezi wa 6 September ndo date tanga ko ndo pato ta it's okay ndo pato kana kwaudzi ini togrupu ndishita zvekubika sizira kwavo Christina mazono bana vanopenda bikira sadza tengo da bikira sadza tengo sadza saka iya ba tofonera Tuesday last week Tuesday is a Saturday uya upinde mtawo ndoko ndo topinda mtawo kusvika banza ndauya kuzokumbira regerero pane zvose zvandaikanganisira it's okay but totengera ringi $15 watching necklace abatotengera dress batengera skate batengera mwana wake ndine mwana naye wana ne 3 years mukoma batotengera hembe dzake batatoona nachi kana mbuya wauya muzondudza ataizoke abatodzokera chipiri chache musi Friday manero vandifonera zvikanzi uripi ndikati kumba kwana sekuru mapetu unozvirumba ndifoma sorry ndikati ndokwandiri zvikanzi it's okay une mwana wangu iripo papo ndikati yeye mwana ndinaye ndikanzi taura chokwadi ndikati yeye mwana ndinaye zvikanzi aurete pakatafanike ndopafana futike chituno zvikanzi ndipe datora nemwana vandamutarusa nemwana wefriend yangu ndotamba naye inonzi Chipo Jada achishanda patatu kuri mamiro ndobva totaura naye yes kamwana kake vakati yes ndiri bho zvikanzi uri kuitei zvikanzi ndarara zvikanzi naye une chokwadi here unditaurisa nemwana wasiri wangu mina ndikuratidza nonzi Mashura ndikati Mashura ye zvikanzi mira one ndisvike padi hauri yata it's okay ndakata chifoni ndobva ndatotaurira Chipo ndikati murume wangu ari area ini handikwanisi ndisangana naye manheru naye kozi anokwanisa kudii kundikanganisa ndozana munhu wefinance chikoti wati ungadaro here ndikati ini ndodini ndomuziva alright ndatodzika tese ndinonora tese pana Chipo Jada vanamuka mukuseni andauya kunonzwa nemonga ndasvika kwane monga muningi nangu wandaigara naye ndoti wandiri kugara naye ndobvati sisi ndokuenda kumadontora chacha ndobva ndikati inini hangukomba handiswedi ngatadzoka pako patogara ndikati handiswenda pakozi handisandaziva kuti abuda here kana ndachiri mubvunzi ndinge ndingotora chebvu yangu foni yangu tatoenda ndikati it's okay ndobva atosvika mumba hanzi akati chipinda mumba achibva andoenda straight pane chaji handiti anambotoresa kuti mumba makati dhora rakangolokwa zvakadingore kubva achingonhonga chaji achitena kudzoka nepakaona panga atonongedzwa nepanga namaukuru kochi vatomutimbama Bianga aripo kanza handisiziva kuna Bianga anzobva ndirawo imwe mboma vandidonedza pasi bati Bianga ari ndinanga ndisiziva ndobva kwamine huni yanga iri mumba mutiri ndobva murowa pakati pemusoro kana nari patone chironda kana pemusoro ndobva muti ndati Bianga aripo akati nini kurowa muri kundirowa henyu bati kwaari chaiko handidini handizivi saka iye akabva akwanisa kuti regai ndokwanisa foni yanga ndinochadzisazvo kubva achiuya panapa vafiona mukombi wando pakati regai ndochadzisa foni yamari pamukombi wabva asvika panapa vachiti ndikumbirawo mufonere Bianga kuti ari ngasadini ngasabude saka Fiona ari pakufona kusadini usabude iye achibva atosvika panapa vatovhura dhoo vapinda uko zvikanzi mimi mwambuya muruti usabude pakuti
Fiona akati ini namundodziri zvokuita kozi ndikakutarisa iphone yangu kuti nditaura nani musuzi ati ndiye munhu achatorambidza kufona nenyaya yekuti maodini mawaya pana patobuda achinzi chimbiperekedza kwese wanofungidzira kuti yanga anga wari achitenderera ini ndandi pane mwanga ndichimuona nepauri kufamba movement dzese dzaaita ndanichidziona ndobva arongedza bag rehembe dzangu dzemwana wangu nedzemwe mwana wangu ndina wana 2 nemumwe usiri wake apa arongedza dzese nedzikamunengena kangu yadzingori kuno ndobva ati ndakuenda nehembe idzi negas 5 kg 10 ndobva toenda pabus stop. Saka Fiona vati ona akutora zvinhu zvakukwenda nazvo. Saka iwowe kana achida kukurowa kana kuti sei haangambokuroi pana vanhu vese vakawanda chibuda iwowe tichitaurana naye tidzwa kuti problem yacho ndii. Ndobva Fiona ndobva ndachitoti it's okay ndotobuda ndobva ndati bagare kuchimba ndikanzi nguva yese yanga usiri kuda kuti zvinhu ndobva ndatoenda paangari. Saka pandandoti ndisvike pari yakabva atanga kufamba kubva kuenda chiyamandira saini nekutya kurowa ndakabva ndabva kwaari ndichidzika kune vanhu. Saka iye abva asvika bva anonga chidhini ndasvipa paine mabhiridhi angarwaka natete majobu naumwe anonzi Ekta arisekuru ugarako ndionga kutopata mukwasha ngatichitaura nazvo kurowana kana kudini hazvipedzi nyere handitogere pasi titaurana notanga totora chidhina dondora musoro anogomba tausadaosada kanza it's okay handitodi togera pasi titaurana zvikanzi mimi mambo yasarai taurana Fiona ndikati Fiona haasari kozi ini ndichimuona ndokuti tete ndotodze kana iwo uchida fona mugwanguyo ubvunze Fiona ndiani kana akatoda naukama naye anobva todini abva tosara nganza it's okay handi ini pamberi sekuru wangu kumashure Ekta uye pana pa3 tete kumashure ndatofamba ndakatodolakisa ndinoti kunogara pasi udi kana ndichisvika ndinogara pasi iye akangozvura banga tete obva nebanga ndimuzva saka akati ane banga ngatondibata chitsipa kushira pasi ndichidonha pasi musoro chenda pasi pechitebhuru abva adonha natete wangu achidonha natete wangu achisimuka ndobva achiva baba yachi akatobaya apa akatobatwa nasekuru wangu ndotongo ine bhegi kumusana obva atoshamisa tete vati atobayiwa kana noye atobayiwa ndobva adini asi ndopakabva atondibaya banga rakabva apa kusvika saka abva to inini saka pandakasimuka ga ndakangosunga ndine pandakasimuka noti tete wangu wanga wazomubata nawo zvikandisimuka utizi nimuzvona saka pandakasimuka dai somatumbu ndopakabva ni saka ndakapfeka chimwe chiplain t-shirt chomwe chine zvikoko kubva ndatodai kotodaiwo plain t-shirt yakufa ndatobata matumbu angu pamombo ndachibva kudai kumuna kuti tete wangu kwachitera mumashure nemunin'ina waye achingonditi mhanya udi uende kuliniki mana mhanya ndichitya kuliniki tete wachitati abaiwa nebanga manesi achitondibata chindiratsika pabhedha matumbu panze iye abva asara achibatwa nevanhu ndobva anzi ngauye kukuliniki makrisi angatosvika ipapo ngauye kukuliniki vachisvika kune zvandingapindawo nemunhu adini wabaya makrisi angaruzva nemakrisi achidini hazviiti musiye akadaro nditoona makrisi abvaini ndokusana patakaiti iye achiitirwa nemapurisa ndichitorwa nemota ndichiendeswa kuGeneral Hospital. Ndichisvika kuGeneral Hospital vandasinoona dhoktora ndakudzisira matumbu pai mukati kwasopinda mupinda ataitsoke ino ndakabaiwa iri weekend dhokota anouya musemanje ndinokuona kuti upinde aitsoke manje paikasvika dhokota akanditi uri kushaisha mweya ri ndikati iri kanza kana uri kushaisha mweya this not ndikupinda paipinda ndokuti matumbu akwana chakakanganisika wochienda wochinodhiriswa kuchipatara chepadhuze then wozodzoka kuchipatara muSouth Pole. Saka ndozvandakagaira ndikuenda paklinika. Saka kusona kwandakaita apa pakona pane pakajamwa kubva kutobva kusvika pane pakajamwa saka chirungu ramba chikata chiro muchazoona saka asi kunopesho chiri kuratidza kuti vari kuti vakapajambiri vakanga vangosona zvekuti matumbu apinde mukati kuti izokwanisa kuona pakadhokota vachiti vachada kuvhura futi kuti ndipinde mutheatre ndazopinda mutheatre ndozopedzerwa ndopakangoti hauchakwanisi kupinda mutheatre dhokota pakavhura ichinzi dhokota upasarira zvanzi hapana problem akakwanisa kuzvibata zvakanaka achidhreswa akaenda kodhreswa akatadza kujambira kodhreswa
ndikona chichiripa tozoona musati kwakwana kuti pane pasina kutsvaga pane chine chiri kusarira mukati kana kuti tozoona toita saka makasamirwa kwamutare chemuhospital ndabudiswa musumande ndakapinda Saturday ndabudiswa Monday saka ndogara panapa patetoona ndichienda nokuti madhokta akanditi aufaniri kuenda kure ichipatara kuti aufaniri kufamba long distance maspeech anobhurika saka ndinobva panapa makuseni ondiperekedza ndoenda kudreswa kuti ndodzoka panapa saka chikafu manje chekuti ndinoti mari tongoti mari yandakangoendesa kuti ndiye yandaishanda ndaizviitira panapa baba wacho vakauya baba vemukuru vakauya vakandiona musi wandakabayiwa vatoti ndozvaitika mari ndandisina ndichakuona mangwana ndobva waenda mangwana wacho vakadzoka vobva vayabvundisira $50 ndo yandawana nekuti vaiti vakauya kuondona masikati vaitanga kuenda nemwana wavo ozoya kunoti visiting hour yemakuseni vaitadza waibata saka kungoti munhu wanaiuya nemuzukuru wavo waiuya naye saka akangoti abva andisira $50 iye ndoyandaka ine mushonga ndatototenga ndege nemari yangu wakazosvikwa semunhu wangati andina chinhu anyamara saka 50 yandakazoibatanidza ndikabvisa neyangu kuti ndibhadhare mari yembedi yandandagara muhospital ndinogara 3 days mari ndobhadhara bhuku rekurapwa kwandandaita ndanyamapititsa ndandanyorerwa ndobva ndabva watoti vatisangana netraumatisangana ndakangwarwa kukoti nekuyanganzi auya kukoti musemani because paakabatwa ngaruro akazoenda kukoti musemani ndobva anzi kuti mhandi achimira mumedical report kualva hospital saka wachanga abva kukoti abva achitora bhuku rangu bva nemutengo wemapiritsi akanzi atenga ndokupesana maoko ndakaita saka pachikafu manje chandinodya ndangodya semunhu ane operation handikwanisi zvese zvese inini mavangu vana mari inini wacho mari yandandinayo saka muri kudya chikafu chakaita sei uye rubatsiro rwamungada nderwechikafu chakaita sei? apa ndakanzi ndidye raisi mugretos sadza rinodya rinenge risina kuoma rinenge patetete sadza rindofanaaaiaa zviga zvandakaudzwa sandaziva kuti ndichazodzokera kurevhiw kwacho musati kuchanzi chii wakorevhiwa mahara asi kudhiriswa kwamuri kuita muri kubhadhara ere? kudhiriswa wandiita chamanga chezvinenge chikafu chedu kuvanenge utoti vari kuda kana kusendere mari kunzinge chikafu chedu vanokusendere kana basi 0 asi maonere enyu dekuri kunzi panga pasina vamwe vanhu vakazouya vanga vari padhuze pfungwa yake angada zvekutouraya angatotouraya kozi akatodaidzira kuti ndakukuuraya ndobva ndapinda mujeri zvakanaka chandatofambira kuno kuinini ndechekukuuraya ndobva ndapfira mujeri ndozvandoda nokuti akati ndakukuuraya iwewe nemwana ini ndobva ndafira mujeri kana ndikasafira mujeri ndichafanira kurohwa nemwana kozi pandichakuuraya vanhu vamandisiya mazvona tobadafira ini ndichafanira kurohwa newanhu kana kuti ndichafira mujeri paakatoya tinotobaya tageti yanga ida tobaya mutsipa tete wangu ndo wakamudhonza ndokudonha ini lakira ndakira ndiro ndakanodonha atondidaro atondibaya pakabaya verikuisa matumbura akatoda kundibaya futi kudzokorora kubayabaya ndobva abatwa ndokusimuka kwatora matombo wanga kuona chitora matombo wachitora matombo ina ndatarisa kumberi 1 ndo rakanditema nanasi patonditema ndo 1 rakanditema rimwe raida kutema musoro rakandibhutsa ndichimhanya kumhanya kwenda hospital ndopakazodaidzira tete wangu chirano ndibatsirewe kana musikona kuti mhonderi ndibatsirewe ndopakuzobata vanhu kuzobuda zvokuti dai ndakatobuda ndega tageti yake inge rekuuraya inini nemwana iyabvafira mujeri ndozvamatauraita kuti ndoda kukuuraya iwewe ndobva ndafira mujeri aitozvitaura ipapo achitodaidzira ndinotokuurayawo saka apa mwana maamunaye kunokweva andisina mwana ndamera pamamama anga ari pachigodoro asi kokurarama kwenyu naye mumwoyo muchirivesi angari munhu ari violent anokrasha here maivo airowa but aita akarowa zvezve
aipaswa ndinunura ipapapo nditezvaona ndiwainunura aingoti kuti tangogara dayo so amene zvaingoita kunga mai yacho ane zvavataura maererano nenini iye wotoona kana mune michitowirirana zvezve otona kutokurowa oti nyaya yemandinowera iyi oti mazwiro chandaita ndazozviona kuti hazvisizvo apaanenge atodi kutokurowa ndiregere ruso ndinozvona iwo toti semunhu anenge ari marriage munhu anoda murume wake tozvigamuchira semaitira angaita apa kuti anga atoti ndoda kuya ndikubvisira zvese zvaandiitira zvese zvandangozvigamuchira ndangoti murume wangu sezvati kuya ngobvisira kuratidza kuti anondida saka regai ndingodini ndingodzoka ndosi rutoziva kuti iye ari kutomune pfungwa yakuda kutodi yakutondokana saka haana kuzotoya haana date rake musi wa 6 zvokuti pamwe iye aida kuti akatobvisira kusvika kubautondira mino bcause dai akauya kubvisa ati ndakabvisa mari yangu wakabva waramba kuenda pamwe daiti pamwe ndo zvakuti wakaya mari yangu iwewe saka sei wakuramba unini kudzikira pamwe ndo zvaakaita kuti auya andidini andidira anga asatotobvisa mari yacho but toti nyaya yatongwa yapera mungachada here kudzoka kumunhu akanaka aiwa inini hatichakwanisa kudzokerana naye zvino ndichitokumbira hangu kana iye wacho azobuda kana kune hama dzacho ndezvokuti vandibatsira kuchengeta mwana ndamwana ne3 anenge mbozvichengeteri mwana ndiga vanotondibatsira iwo wacho nyangwe iye avharirwe asungwe hama dzacho dzitondibatsira kuchengeta mwana bcause next year mwana angada ndotyorosa zvese izvo zvandizozvikwanisi ndiga vanototi vachengete mwana wavo kusvika akura asvika kana 18 years kana chero makore anenge azongotiwo ndazongotiwo ngachienda kubva akura akukwanisa kuti aende kugara naye achimudzidzisa achizouya pandiri asi pari zvino achiri mudiki hama dzacho ndichengete mwana inini kuti ndichadzokera kugasa nemunhu akadariso hatichakwanisi bcause pfungwa yake chaichaipa itori izvo zvanditoziva nyangwe nhasi anotogarisika ndototya kuti akabhadhira bheo akatongwa ari kunze uchanditsvaga pandiri vaadzokora vandibaya paari kuda kuti ada kuti inini ndife iye achinya kana ini ndikazorora mweya wangu kana mujeri anoti ndisanodi kana mujeri macho anoti neni nouraye bcause charida kuti inini ndisasare ndifamba saka kutovharwa kwakaitwa inini tori panzika asi zvotopera ndezvototi iye achitongobuda chete imomo adauya ichitipedzisa saka inini panditori chaiyo chepuka nditori kutofamba semunhu akutotsvagwa nemapurisa ndikutotiza ndikutotya bcause handina fungu handitoziti mweya wachabuda inayo kuti ndakatombokupodza ndikatonga apa izvi ndabuda achanditsvaga vandipedzisa pa achizoti hora ii ndauya hangu kuzvii saka ndachindipedzisa ndo zvaakataura ndo zvandikuda so vana baba vacho kuno kwakamboya here baba vacho zvakaita ndezvokuti vakauya mutaundi vachindona mutaundi vaiuya kubva musi wandakabaiwa vakatofonerwa wanzi mwana wenyu apaya akatouya ndichitosvika dokta achipedza kusona iwo achitosvika kubva kwaodzi vaiuya everyday baba vacho mai vake ndo vasina kukwanisa kuuya ivo baba vari kuti chii baba vacho angoti ndokauranziva kupatikana nezvakaita inyaya kuti baba vacho onawo havaendi kubasa but pane zvavanga vainazvo vakaratidza kuti munhu angaine chido kozi zvavakata vainga kuya first day vakangoti ndauya handina chandinacho handichambodzoka ndotsvaga mari second day ndopakava ne$50 achiti pane zvichadiwa $50 ndoenda wana second day ndopakatora kadhi achitotenga mapirisi uko ari kuita zvese kuti anoda kuenda kuona mwana achiendesera mwana chikafu ndiwo akuendesera kuti akasungwa chikafu ndiwo akutoya futi kuchipatara kuna akaradzwa kuti chipatara vari vana kumai vacho vanzi vanzi mai vacho vakapuwa mari vachizi oi mwana ndozvaita akati handikwanisi mombe dzangu dzakanga dzabatwa here saka ndo dzandotopedza kushandisa saka ndikwanisi kuti ndiende kwamutaura ndipedza inyaya dzenyu aito mapindiro avakaita baba vachiti mari namai ava maiwirirana here kana muchii takisingatowirirana wanga vasingatodiva kutondona zvachose but iye aingoshandisa kaike kuti nini ndinokuda kana mai vangu vasingakudini yodini ndokuda akafunga kurowa oti sorry asaimboratidzawo rudo here mwana chikafu zvese vaiita zvese kana hembe chachaiko anotenga but problem yaizongo aitongoita ngamene vaingoitongesa munhu asvikirwa
chikafu kuti nditi ndaifa nenzara kurova ikukuko namai vacho ndo yamberi kufunga but chikafu kuti ndaiti ndaifa nenzara ndasingafi nenzara nemari kuti tari mafojya kuti mari yataunganidza ngatichiita ichi yanga isingabudi mari yaipera but Maria yapera zvakafanira kuti nenda katarisira kuti chatenga kitchen ndichatenga maplate emba chatenga ndasingakwanisi but kuti Maria yapera kuti sugar munaitenga mafuta munaitenga wasingarari wangosingaimuri usina mafuta but kuti mudevelope imba mari yese aiti kana mari yepo yaiachitora wachienda kugweja mazona kana mumba musina sugar musina hufu otenga zvisibiri chikafu ndasingarari nenzara hembe aitenga mafuta ekuzora zvese kana utomboti time unotoshaya kuti zvabvepi inosanda ndatone kuda kumuregera kozi rudo aitokuratidza zvaingoita ngemunhu zvayamiri zvaingoita zvokuuya kudai ungoshatisa kunga munhu ari kutumwa apedza kuzviita kuti apaso asingazviitire otokumbira kuti uregere kana achitochema akatofugama aona usora kune zvandaita achitochema asi musi wacho pane zvaakambotaura here after aona kuti akukuvadza akatovhunza akati handizivi kuti chinhu chakandibata ndinotomukumbira kuregera handitozivi ngaatondiregererawo anditozivi kuti chii menyaya yati foni yange yazara mameseji atone meseji yakandisendera musemandamudakoti akati akanditi kuti sei nau ndakwenda kukoti usati uchichengeta mwana zvakanaka handizivi kuti ndinobuda here kukoti kwandiri kuenda asi ziva kuti pandiri ndirichiri kukuda goodbye message yakapesera center saini ndandine airtel mbai nofoni ndibva ndakufonera ndinenza ndakwenda kukoti handisuziva ndinobuda here handita sei usati uchichengeta mwana zvakanaka wondiregerera pane zvese zvindakaita yakaitsoka ini ndakatokuregerera chii musi wacho wakatokubayira kuti handizivi kuti chawaida kutibayira chii ende handitona problem newe nokuti iwo ndiwaida kutokuraya asi ndaida kuti uraya iwo ndiwakatoya uchinzihani natete wangu handitotaurirana iwo ukati handei iwo uchiza kutodondura saka ini ndakatokuregera mumwe mangu ndakatokuregerera ndikanzi ameno iwo kurerutsa kwako ndokuchata ndodite kukuku ndikati ini handiuyi kuku chichakutonga iwo mapepa angu achabva kupi madokta erona rawakadini rawakandibata wachakutonga ini hangu nendidini ndodisi saka zvinogona kuti hamukumbiri kuti pamwe akakukumbira regerero achida kuti nemi munotestify kukoti muri kusaindi kwake kuti asaende kuti maybe pamwe ndo zvaaitaurira kuti ndakuregerera iwewe ndiregererewo iwo mashoko auchataura pamberi pedare kuti wangu wanga ari murume wangu kana kuti ndodanana naye muregerere pamwe mutongo uchadini unodzorwa mumashure kana kuti zvishanzi tamuregerera ende munogarisana zvakadini zvakanaka pamwe ndo matauro aidi asi makazonge zvakachibva pamwe pakati kati pemwoyo wake here kana kuti semunhu anosoti anetsana neni onditi sori zvotombofamba zvakanaka ndaangoona se inini paakangonditi sorika ndangozvijaira kuti ndo zvaanoita motombofamba mwoyo yakanaka muchitowirirana zvinongoita kunge semunhu anongokuchidzirwa dai anomunona zvitopera ndizvanoita asi kutoti murume ane rudo rwekutoti kutodawo mhuri yake aitoda kana tikafamba panini nemwana wangu takapfeka ataisatoshoresa munhu anotochengeta kana mwana wake chaimukamutarisa hembe dziri dzaanopfeka motona kuti saka munhu zviri pani kana tete wangu pakamubvunza achimutora mapika ichi kuti tarisa kunovuuwei zvanzi asini matombondidzora mukatisiyana zvakuti handizivi kuti chii chaitika ndandisi kuda kumubaya but amene ndichii chazomboitika ndatouya ko nditoda kuti titotaurana zvakanaka zvokuzobaya izvi amene ndichii chazomboitika ndandisi kutoda kubaya mukadzi wangu ndomunda anozvozvo saka apa ndamunzwa muchitaura zvechikafu chete pamushonga wamukudhireswa nawo varingokupa ikoko kuchipatara zvesu vanoshandisa betadinket ndo vanoshandisa mapiritsi ekupodza marwadzo ndo andakatengerwa andii ndizvizivi kuti pandichaenda kureview musi wa12 wacho zvichanzi chindiwedzere mamwe kana kuti ndichanzi chini apo pachakazonawa futi here chada kuona dokta futi here pachadiwa futi mari here handizozivi kuti zvichafambiswa sei nokati kuvaya kwandakaita ini kuti ndizoziva time ndakasvika kuclinic ndichingosvika kuclinic vachida kunyora mabhuku vakati nguva zvikanzi 10 o'clock ndichisvika kuclinic
angodzingwa yakumateni saka zvinhu zvakangoitwa mateni kozi kubva apa ndakabayirwa kudai pambotorikana makabayirwa kupana pairi zvarekana ndozvezvo manekuza zvinosevi ndipo ndakati ndikaramba ndakanyararike ndikufona ndikodzi kuti vanodayira foni yangu asi ndambo dzakadakafona nadzo pamwe vakadayira nokuti vakadziziva ndakafona nedzibhadhi vakadziziva vanodziva zvinendiona ndipo ndatofona 1 mistake wainodayirwa ndaifonera mama amwe mai akandibata ndobva ndatofona pechitubva kudayira lo ndiani ndindomaigaroti utsemuroro ndandiri right ndati ndikufonere nchikudziva kuti banga ndakauya kudhimavhari ndibaya nebanga ndikaenda kuhospital ndikagara 3 days ndikabudzwa nhau ndindimavhari akati muroro ndakavigwa sorako nezvakaitika imwe inongofamba baba vakatouya vakatonditi mari yekuti ndiuye but ndakabva ndangoneta nokuti ndatobva koshandira mombe dzangu adzakabatwa saka ndakabva ndangoneta nanhasi handina simba bari kuti ndikwanise kuuya kodi kokona asi sezvo watotaura kudai ndichatenda kuti ndiite zvokuti ndiuye ndikuona ndikati alright zvakanaka amusazvipenyu pressure nekuti ndikuudzire ndo zvakaitika ini ndatorit ndakadini hangu ndarikafu nemataura ndakati kati zvinowanika iwewe kusungwa kwakaita manje ndiwo wakutoona kuti womurerutsira here kuti abude kana kuti woita sei nekuti iwo totemba nani newe ndikati ndinana zvindokwanisa kutaura achatomutonga iye bepa rangu rekundikwadza kwakaita ini handina ndisikumboуya ndichimira mukoti kana kuita sei but makwadzira akandiita ndo achadini achakutonga kuti ndakutokukumbirawo kuti udini mumwiriwo imhepo yanga yadini yangombata ndikati ina ndikwanisa kuti kuuya kozi handisi kutokwanisa kufamba ndikwanisa kuti ndamodikudini ndikudze zvanza alright iwo fonera baba Fortune vakudze zvekuita baba Fortune muzukuru akauya grade na tezvara mupandakabayira muzukuru ndo akauya ndobva ndatoti alright mandakati nhasi makuseni muzukuru yabva ndifonera mbuya avauya mama vauya kumba vachiti muzukuru ndiperekedze ndoona mbuya wako waronzokadini akabayira hanzire muzukuru ndapinda kuti mbuya handikwanisi kozi pamakanzina sekuri mimi handei makati hamuswera saka isusu pano pazukuru takadini takawanda ifo wakomana wazukuru wayo takawanda ini ndine basa randina chikwanisa yatora umwe muzukuru imimi muende nani naye ini ndizvibhisi sokwanisa kudini kuenda ikoko hanzi wangobuda umba wasina kuoneka kunokosimuka kwatodini kwatoenda akati ini handikwanise kozi patakataura kuti munhu akwara handei vakaramba saka chawakuda kuchiuya chichasiza tichidi chiyati ndiperekedze mbemavhali ndinoona munhu akabayiwa asi pamamuri kuhospital wakaramba kuuya ndikati aiwa ndinandadini ndakatowafonera ichitaura ndozvandakadini ndozvandakaita akati ndima makafonera ndikati ndini ndakadini ndakatofonera zvazanitsoka ini ndatadza kuti kuuya navo kana achizoya pamwe achauya nemwe muzukuru kana kuti vachauya wega mene ndovamasira taita nyaya inopera zvaita asi kumba une history yemhepo here umechimanyanya kumbako kwavo ivo vacho vamwe nangu pachezvavo kubva ndichiroorwa havatogari natezvarangu ungori munhu anozviita zvo zvaanongonzwa kuda tezvarangu chache haatomboateereri kutoona kuti ndine murume anongoita zvaanenge angoti chanditoda ndechawanoita akapa murume wapisoda murume apinde imba mavo havadyi chikafu ikoko murume uyo ana vakadzi tupa pari katonono vakadzi pamainito paanogara ivo vanogarawo kwavo pangori pasemiyadhi patomona mangori nemba yake murume ivo anongozviitira zvo zvavo ega kumunda mvura ikangonaye anongozvipa kuti pamunda ndinoda kurima apa neapa imazvona zvotopera zvanokuita munhu anongozviraramira ega zvingoti ndozviita zvozvavo ndanoona peri matezvarangu first born musikana second ndiri number 2 mukomana third 2 ari kusauti musisi nemukomana mudiki ari kusauti iye ndiyo ngasa saka kuti pfungwa dzake dzaiti paindibaya usiku abva atotiza mari yaiunganidza iye aibva atotiza kuenda kuna umwe wacho kusauti ipapa panga chimbotaunganidza mari akati ndine 350 vanga vachibvunza kuti mumusha mamuna here nhoroondo dzekuurayiwa kana kupondwa kwavanhu chavangati mhepo inenge yafamba nhoroondo dzevanhu vanongofawo dzirimo vanhu vaingofawo vachipondwa zvingozi
ndizvizivi hangu asi bati zvingorimo zvingorimo kuti ukangoenda kuchiprofita nongonzwa kuti pamunina wako wakafa zvinonaka saka zita chorakaiswa kwauri here ndo zvingoita kuti kudaro unongoziva uchiprofita uchifamba zvinongowa zviri Liste takabuda nyika wakatanzirwa bazvika wakataura kuya kudzidzisa 6 sazvadara but alright saka takabata buda chikerekedza nefendi ndoba akatazi ine mwana wangere pasi achibvato ibvato mudairisa ramwana rakangoreko zvadaro system ndoba akati anenge achiloka ndipo takabva tabuda takabva taenda takadzoka kumafuo takadzoka kumafuo takabva taenda korarawo samuni early morning ndakabva ndati ndida kotrachaja ndochajisawo foni ndoke ndakabuda akati usabude watizobuda chibuleti ndati ndotrachaja ndichajise foni ndoke ndakaenda komba ndichikomba nangosvika dho rakakienda nango ndasvika makina ndavhura dho ndichivhura dho ndakananga papa ane makii ndichiti nditene kudzokawo dhoda yose ndakaona munhu ari kusimudza banga chindakangoita ndakangosikima kawani ndichibva kubvunza kuti bhiyanga ari bhiyanga ndisizoti asi ariko ndopakabva ndiroambama andiroambama ndikati bhiyanga ndisizia chikware chindiroambama ndakatenderera kawani chibva tondirowa pakati pemusoro chibva ndiperi chibva ndadonhera panetresi pakati pemusoro akarova nemuti iva ndadonhera panetresi saka ndibhiyanga ribva ndikati ane handisiziva ndoparati handi kwese kunofungo danodi anotombowadzana nawo ndoke takabuda chibva taenda pasteni pageti chibva tasvika pasi ndakabvaenda kwasviko tasvika kusima ndoke tadzoka chibva tatoti arigaindotatarisa kanagibva ndobva ndati uzaidi yangu kuti paari ngasadi ngasabude tobvetodzoka pamba aingotera pesi pena ndichifamba tarodzoka pamba bvarongedza hembe dzadii arongedza hembe dzadini gasabva ndakuenda nazvo vatotibata gasi ndokuenda nazvo rodhina zvatobata gasi rena ndaenda parodhira mota peyainga kuenda pakazomudwa 16 yangu ibva atanga uchipana chiita nzima wangu wanga atozvikandamsachikanira gare pasi saura ndobata tanda kungana dogara pasi ndopakatenga kubva kumashure kwaanonhuza nezvaijobu ndichitongaita pavakaenda kwaodi kudanomubaya pamusika then yedu vakabva muvhisa mutsiga chibva abereka ruoko abaya paruoko ichibva adzokeredza futi nebanga chienda kubaya padongo ipaona abva nangosikima ndakandondifunga kunyara ndizosiya wakatemwa musoro ona munhu akakusimudzira banga wakanzwa sei uri munhu ndakavatiakavapima sapesi paifamba chiti ande unotoratidza nzvimbo dzingawanikwa bhiyanga wanga usingabude ropa here vanhu vanga usingaona kuti wakwadzwa here apa ndandapajezi ndibva ndatopafuka ndakutokatiwo aifamba newe pese achikutera pese wakakwanisa sei kuudza vanhu kuudza idzi yangu kuti paari ngasabude akatserera pendakaichajisa foni akambosara ari mashure ndobve ndakabva ndati nejomboudza idhi yangu ngasabude iye chibva atosvika chibva tobradho nejombo ndopakabva ngokutoti unopinda mba mangu sei pasina chirusheni mutuiido ndokuti imi pamakatemwa mukakuwara musoro chamakatadzisa kuti pamakasvika kune vanhu kuti vanhu wee munhu ari kunditeera andikuvadza pakatorwa action nguva ichipo munhu yanga ndichimuona ukamana chikindira hanzadzi yangu pabandura saka indakatoti asikana angasunza mushi ari makuseni akagaindiona chiasikana nezvina ndambowana pakaemagetsi kuti vazotoje mafura sanga kutobva kumadzoko ndanofanira kumba kwama pasi 6 ndopa ndakasvika tapadzwa ndakati gogwe iye patovhadho avhadho pamhatizasewedzo ndakamwati zvasikana ndiangosevhadho atapadzwa ndiangaachabyanga ndakati alright saka ndakafunga kuti ini ndakazwa kuisheni yangu kuti angondiandisitozoti ozivachichasasazotonga singamtocha kuti alright ngoti yakunokumafika ndonatangona tv tapadzwa vhasvika ninajob ndikati ndati audaonishedza somasheni yangu kumba kwenu but pakatoshata chii kundikubagata utsvaga bhiyanga ndichitofunda bhiyanga ndakatanga namba dzabhiyanga varondisa namba dzabhiyanga pasa vasamufoni mangu kuti ngamutonzeri ngaasabude paro
saka ndichototana nambiyanga rumwe bharodomboatofanato kwatona vakanzi munhu mutore ungasamana mukutanzi ndegotara nani oifoni yangu muti munhamba dzabhiyanga abati asore nefuna kuti mudheni ndikati aiwa amosvino kucho mudheni macho munosvika nemungopinde asore zvenyu ndikati zvamaita ndozvifani toifoni yangu kuti ari nhamba dzabhiyanga modzirimi abva atoti sorry nyoret akutofamba achitoenda abva aenda marisaunaroga saka ndakushora bhiyanga pamatext kati bhiyanga achitineresa mutasei kuti apadzongoti ndandaona madhindo akacheta pekuti munhu arohwa ando anga akadhindira padamba zvokuti angatemwa musoro anaundidzaka kuti munhu anebanga anochita vatoti saka uri zvanzi vanzi vaenda kurodhungu mutoereka maruri mwakutorohwa ndangataura kuti ndarohwa ndikati ndobva ndatombonyoziva zvokuti zvinochinetsandirisisora ndisombofunga zvokuti sezvoti munhu anebanga nombozvisa musoro ndatamba ndakagara ndakazongoti ngainditeera asikana ndidzoti azodii patomupera time andizoti azodii kuyanga chiramba chinzi uyai kunobiyanga ndakagaitaka munhu uyo aenda kurodhi kuti azodii saka ndisandaendei kuna ndatangana pamabhildi angachiwakapa pasaipemba ya pandasvika mabhildi abvati ndabvunza kuti musikana wambomuone zvanzi akadzoti ari mumba vesi vari mumba neyemuni ndikati ndikati vambobuda vachasongofamba kuenda fuda sobhodzoka tosekaseka nandombombozvitanga ndangozvangosazviita serious uyu ndopakazobva kwanga ndichitwa nambiyanga bhanga uye kunoka nemini kuti kwanga twane moko saka pandanditokoti uye vamhanya pina mutoilet kanzi hembe dzabhiyanga dzakutorongedzwa vanatekisa bhiyanga ndikatenzehembe dzakuzokurongedzwa ndikati usiya muna chanza hembe dzemunhu sei zvazapana zvandaitoma nditomusarudzira izvizvi ndakati saka vanachitofamba manje nditanditoti kamwana kamwe ndatofamba ndaenda kushopa kundedza bhiyanga kwamunemaoka ndasvika kuti bhiyanga tatombaona bhiyanga tatomira sapane hwindo munyaisa kuonesa sezvazvega sanzi akutoenda ruti neshangani bhiyanga rakazara negasi ngatochiita sei saka bhiyanga vati ndikati foni wangu mune mari vani panamba dzemupurisa takafonera kati ndiri kutauna ati ndiri kutauna paipai inakanga akatauna bhiyanga chikanzi handiko ndiri kutauna vatatsvatsvaidze mumwe inzi unonzi wastaki vadzaramba ndatsvaidza amasheti vadzaramba tikati saka patodi tikataitafonera chisoni yanhamba dzakati hatina futi nhamba dzake saka ndakaenda kabva ndabuda manga mina bhiyanga unaenda panomunkadzanzi nekezi ivanekezi tsvagiye kubatsirwa mukaita kuti bhiyanga ndezvona zviri zvakutendera kuti atafunga kuti bhiyanga asakafunga kuti aenda one bhiyanga wazvingade zvakutenga ndakatomira maikezi bhiyanga bva atobva nditamidza foni yangu abva abuda mumama anga ari mene akapfeka masocks vaya bva nditamidza foni yangu atamidza foni yangu toti imini sekubaneta achiwasa ubva atosvikawo tikati nomese munhu angarohwa makatarisa zvinhu zvichitongoendi akati atingazova munhu ati munhu angazorodiwa uye bhiyanga bva atofamba kutotera chii murume wake kurodhikero ndatodaidza rume atekisa pane maungano bonnet yachuye kuno kutese muone kuti muzobatirwa avati aure vanhu vaya vanotomboramba bvotoresina mabhidhi atutomira pato bhiyanga kutotamira paruwa papai akubva kubhenga vatangafamba kubva kurodhika kune murume wachera ichichidzika kuye kutanga tera takatonaya kutanga kutomutera achimutera anomba respect yekuti atanga kubvunza kuti makadini kana zvazodini angamuchi iyo yakune achitodarikira kutanga takamira isusu abaenda bhenga vatizosema mabhidhi angashiwaka atosvika semabhidhi vatonanga achidhini tototema chibhiyanga akapona nekoni kudanga dai akatomurwa nechidhini akatonyara ipapo varomuromesa vatokumwemuvanhongwa kuchidhina vanzi ungatotema mudhiri panei bhiyanga bhatizosirikwa runongwa saka ndopakazosvika zvikanzi dotonaye kwasekuru akaba mari yangu yakaba mari yangu akati tikati mari yako adatava nhasi ima muchinzi vanga mumisi yorotonaiko mari yako nhasi kanzi saka ndipeitinaye kwasekuru wake saka pauneka ukadongorera ndisekuru futi wakabanje kati vatori panapa futi sekuru wacho munoda kuti sekuru ndisekuru futi vatori panapa zvanzi alright saka chisekuru wacho ngavachidini titaurira saka akuenda nabonekta uende wati pabonekta wakuenda leso ndenga varamba ndibata roko ndo takati anenda kutenda andeitesa ndakuna zvanzi aimambo yemanisukurai chidzokerai kumashure dzokerai amusauya basara imi ndikataura ina ndisari bhozi bhengo chotechi itoriwo hama yangu handi tinotaura nyaya itinetonzisa ende motaura zvakanaka abvati alright ipakatobvuma zvakanaka takutofamba takutendi ndopakabva atanga kutaura zvanzi angotekisana meseji ndakafe kudhara zvekudhara zvokuti hatingazvipedza zvokuti vambodana nhingi ukazodai zvakare musati matomboona neni musati marurana hatinozotopedza kutaura ndinetaura ndiri twini inaye iyanga ari mashure mangu bhiyanga ari pamberi pangu saka bhiyanga utona vatovarairwa utonogara pasi
Panosvika kugara pasi iye akabva atobudikira mashure mamwe abva atongopinza muruoko muhomwe akabudikira achipinza muruoko muhomwe achitovhura banga achitoenda pana Bianca. Saka une banga chishedzera kuti une banga ndichimubata leso akandikunda simba nekuti anga ari murume pakuti ndakanonoka kunombata achibva anosvika banga varasvika pana Bianca vakabvisa banga ndaisoti munhu wabvisa banga ndamubata neruoko rwake futi ndamudhonzera kwendakandidonha naye leso ndopakabva rimwe chochi chinovhara chikabva kuzokubaye pamuka kubaye pamutsipa bonza tofunga kuti ini mepa ndakangofunga kuti Bianca abaye mutsipa chiti but yanga sina mbenzi wanga bayero. Saka pandanga kwamba ndati Bianca simuka Bianca patosimuka Bianca simuka chitiza iye ndazomusiya pandaka musiya akabva anhunga matombo avatema Bianca wani kumsanga kuti unotomukwadza unoenda chichi apa ndanga kuchichema manchishedzera vanhu kuti pane Bianca abaye nebanga achekwa dumbu matombo abanzi Bianca achekwa dumbu vanhu vari mangu vakati mukatadzoka tazvidhina because ane banga mutemere chizvidhina varumangwa mabhiridha aya nechabva chongotodina bonektai nemumwe mukomana vatongotomutema nematombo nezvidhina ari kutema nezvidhina leso ndopakabva akambomira akati nditeme henyu kana kuti ndikwazi nditeme henyu handisutisa nokuti iye akanga achitera Bianca kuti asati Bianca aenda kupi amumhanyirire futi imachiti Bianca achitiza uchienda kukliniki kambochienda kupi kukliniki apa chishedzera vanhu kuti Bianca abayiwa nebanga nokuti akangopinda gedzi repashopa akabva atangototisa kumhanya kwendi pakatanga kuti ndisendi yakabvacho akanati vanhu vangambombati nafuti munhu ane banga aita pano atochi vanhu 3 vakumutera saka chingosvedza nomwana wakabva tobudonoku unobva towana vatotanga kuti bata vamhanyirero vanhu laka vanhu vamurona vakangombata vamuti gara pasi asi anzi akamira ega akati andosvika pandiri ngasvike andosvika pandiri ndasvike saka nanga mwana akaziva kuti mwandomboti azomira pasi okuzobatwa ndakazomona taakukliniko tokuti atsvaga mota yambuyambetsa parodi mbuyambetsa akati mari yenyu haikwani kati toona mari yacho zakatanga chiti andida mari kati hatina toona mari asi zvematozozvona madini maenda naye matoenda iso achika paBianca aenda kukliniki ndakabva ndatanga kutera mashini chimhanyiriri chiti usambosiye pawakabata ramba wakabata padumbu ipapa svikatasvika ndikosvika kupinda kuti masisa achikongopinda ati emergency anasisa munhu achekwa nebanga ndibva ati ndingakwira pamubhedhi achimbokwira pamubhedhi ndakabva ndabuda hangu nekutya ndakubuda kunze pandakubuda kunze ndosaganishe zvemota awa ndichozova kati amheno vanhu vanobana chiamobatwa ndikati handiziva vanongomutera saka pinduta zvemota ipa ndikobuda kurodhi pana mwasikana chipo najudi nacheziranga inyana akabva atangwamba ndati hamhanyawo kurodhi motsvaga mota muise mota itenewe pano saka aenda kurodhi ane mota akutonoa ndatera kuti kurodhi keo ndodasvika pamira wambuyambesa iyo acho atobatwa futi autonzwa pamota vambuyambesa pai aunzi wadikweyo mheno zvokuta zvaakataura ndasingambozviteereri nyangwe nengokumbira mota pana mbuyambesa svikati ndikati pamari tozongona tasada kuma zvoti mari tatisina ndikati atozongona kuti mari kana chii munhu aenda saka ndakazodzoka iyo akabva atofambwa naye kusvika kukliniki asvika kukliniki akabva agara pasi saka ini patakadzikana mbuyambesa akati iwe tipe mari yekuti yekuyemota yekuti munhu wako wabaya nebanga adini aende kuchipatara haana kuramba akabva ati uyu mari toye mari muwaleti mangu mukomana abva atora mari abva abusa chikwama chake vachisa pamberi pake zvachine mari izvo $20 ndazokuti manga unozvichinja kuti makandibira mari yangu ndepakabva abvisa $20 yabva anditambidza atambidza mari yangu ndaiba ndinokowo chimbuyambesa ndikati ndo mari akati mari yenyu haikwana ndati aiyo munhu wamwari kutobatsira nekuti hatina mari ndo mari yechetori zvasikai mabaye munhu asina mari ndikati ndopakabva kutaurwa Bianca mapurisa ndopakazoye mapurisa akabva kutaura ndo akatora murume uyu tero vakasvikira namota yambuyambetsa nemapurisa nokuti mbuyambetsa wazongoti aganiperekedzera mhuri yangu noisiya kumba ngochibva kutaura pavana vangu neshopidovu vanga nemukomana wekushopu wabva wakaenda pawakadzoka bva wasvikira nemapurisa achitongosvikawo kubva kutaura mapurisa bva atakura mukomana mbuyambetsa bva atakura uyu vaenda naye nesista Ngirasi ndo vakaenda vachieskota vachimonita pachona pamatumbu ayo anga ari panze ndo vakaenda nawo kuti arege kurohwa nemhepo nekuti aombe kubva kutoenda kuhospital isusu achiuya patanga tiri Bianca atiza pakatanga mubati achidhini akataura kuti iwo ndotokupindira mujeri chete ende iwo ndositokupindira mujeri asi ndinenge ndadenda kuuraya tikati nekuti zvamene ndinopinda mujeri ungatopinda mujeri here akati ndotokupindira mujeri chete iwo ndatopinda mujeri moza kuti azobatwa takupinda akataura kuti madha simatombonditaurira kuti siyanei nazvo matombonditsura mukandidzora kuti taurira naye ndakumudza kuti ahona andizvo
tinenge tichida izvi asi zvidi ndorwadzo unozosunge hanzvadzi yangu nzwa kurwadziwa kwokuti munhu asunge masungirwa wekuti wakatendedzwa nevanhu kudai so uchinzi yeye nemunhu wese uchizopinda vamwe kupinda mapurisa akatara mheni vamnekuya mhepo yange yandibata chiinya chambe zvakazichitaura akati asi handisi violence ikati asi bango wapa ukatenga izvi nyowani uchiritenga bango unotenga uchifungei akasi handitombozivi ndipo ndakati ndikati semataura aita iye vaiti dakuuraya ndatopinda mujeri datokupindira mujeri iyopi yangu ikati nyacho yanyangudidzwa akatora mari yangu nenguva yakabvamba kweni kanzwa kuti makamboya kuno saka muchitaura muchitourirana mari yacho mazuva nhasi kuti makatorwa mari tida kutoura nekuti mabhayaka atotanzi ndimusiya kadaro ipapa vanida kutoura nekuti bhayaka asimuka basi ambaende banga akatanga kumutema nezvidhini kuti awire basi toti apa pakabaya nebanga angachiro munhu ndinoda kudisciplina akazoti asimuka bhayaka akatanga kumutema nemadhini